ari ega man hanzi ndiri 1 ari ega kunge kari koga 28 don't miss achasara vachigurugura chitora matora akasana ndotave kupusta umwe yakomazano yakapusta amakomatisi tovahosta vasasasaizezemekiyavakutesta esesheteduregetsera aitiona kundedera anoikenda kapera chinoredza mayoaiwa chimera apa ndichimandirola simganzo navakondirola avakakondirespekta chimero chese vakachitileta sakapana agonana gona wake kana mume aita zvinoza make aiva musango wake akuda shanda filosofi aiwa ndenge profeti aiwa ndasvika ndivatipa straight toimba dibeti pasina zvemadibeti ndakakunda ndimuvakane hatanditsarera ndasiya ndaita tambuburi angwa munatofora ndikauya nechivara anavana vavanaletorera asimafani apulani tisuzuma number 1 mbare kunokatarakajanba nanga ndisipo nakuzvanzi city sport center aiwa ndiri geto defender noboisa magogora mabhenda 28 tichienda amahuruwela aivavainangaaurerera aivavaaimbomera amahuruwela nokudai mese manje ndaramba itinata aivavaiwa ndimape ndifata I'm the king ndotovatonganata vachirungu natamukanikadinata endiwana kunge saikoro ndichitogera pasitoro toita yekwamaikoro aiwa yekwamaikoro ndikati apana kana anoona chona apangada kamunoona chona kubva kujera munopona apa ndadzoka pana anopona ndasvora parike nzimbe ndakuhombe takakura ndichitya matumbo aiwa kana ndipo ndopita kavapaimbe anonoimba kuwadzana aiwa vachiudzana asi musandione kungeta mwana kanzeniswauswe tashitashitashi ndiri 1 aiwa ndavakushira se visachi buchi wanchi apa ziso ndakavura ziso kunge tochi apa uchanzwa zichinzi kwaita mejiki apa ichumyejiki network inyistejiki strategy apa futi romantic aiwa ndine romance aiwa ivona zvakumeka sense akandituka I just tense aiwa vakunditi I influence I'm the best 28 onana gona wake paweras aiwa usatuke ndiri 1 album yema 28 whereas Paki make it a date don't miss kiri ready human back human